And baby, I want to preach with you. So he is dressed for preaching. Tete has dressed him for preaching, including everywhere. The man is smart and looking good. I'll give him the mic to greet the church, the pastor of tomorrow. Let me hand over to Pastor Kunashe to greet the church. Hallelujah. Say good morning, church. Speak aloud. Good morning, church. Hallelujah. You can go to you, Shannon. Yes. Hallelujah. Muzitara Jesu. Hallelujah. Vakachena mkoma kananyasha tikawanda. Vakazoshumira he takes over the legacy now. Marira chititira zvakanaka. Tigamuchire baba tirichi vanga vachilida kuinda session tivafarire mangwanani ano. Muzitara Jesu. Tigogamuchira zvakare. Professor Nyabadza vatishumira ku-English service tivafarire muzita raJesu. Tigogamuchira amai masuka vanga vachicheya muzita raJesu. Haleluya. Tigogamuchirawo praise team vanga vachiimba kualtar ingovafarirayo muzita raJesu. Tigofarira zvakare mufundisi nayo ingovafarirayo muzita raJesu. Haleluya. Vana akambotaura kuti hanzi kuroya kunokurumidza kuuya kana uine jealous. Vanhu vese vanoroya vakatangira nekushotwa. Muono munhu achiita zvakanaka wotongoboekana naye. Amen and amen. Ndakamboita counseling yemunhu anga ari depressed yekuti hanzvadzi yake yakatenga mota. Mukutoti kutopinda mudepression azviiti mufundisi iye anotenga mota aneimba initisina ndikutotadza kudya kana kufema achirwadziwa kusvika pekupedzisira kwete nemutorwa nemwana wamai wake. Amen. Ukaona uchiti ukaona munhu akachena worwadziwa, ukaona munhu arikuitirwa zvakanaka worwadziwa, ukaona munhu arikubudirira worwadziwa, ziva kuti you are very close to be an agent of witchcraft or to be a witch. Amen. Vanhu vanobudirira vane progressive mind, vanhu vanoda kuona vanhu vachiita zvinhu. If you see people growing and achieving and you have a sweet spirit towards that, then you can become a better Christian. A positive mind attracts wealth, prosperity, and health. A negative mind attracts poverty, witchcraft, depression, and pain. Amen. So pakunamata kwedu nepakurarama kwedu kudzimba, let's guide our minds to remain as positive as possible. Kana munhu atenga mota usati mari yachabiwa, iti mari maita yei? Ukaona munhu achifamba nemunhu iti pamuda muchato, kwete kuti vari kuita chifambi. Just change the way you see life. Can I talk to someone? Between me and your miracle, there's a difference of how you see life. Between you and what you are looking for, it's all about how you see life. When you wake up, when you look at your children, that's the first glance which you want to have. What flashes to your mind? You must see prosperity in them. You must see success in them. You must see conquering in them. You must see going forward. That's a backward mind. Don't dream building your children houses. Dream your children building your houses.
Let your children be a better version of yourself. Let your mind accept that my children will do better than me. Don't look at them and say, Canada kura vachazotengesa dzimba. Vanodzitengeserei iwo Jehovha avagoresa kutenga dzakanaka kudarika dzako. Mwari ngavakubatsire vamwana vano. Kana vari negative, change your mindset, switch off. Can I tell you this? Mwari havaperi. Uye mwari havavharirwe dhoo. Mwari vakasiyana nemavha inoisirwa doko. Kana nguva yekusimuka kwemunhu yakwana, apfekwa nemweya. Unoza kusimuka kwemunhu wakazi, unoza runogona wakawarairwa so uchitarisa maziso, uchitarisa munhu wavakapa mari yekombi rezuro, uri very negative, uchiti ava ndo vashandira wedu. Ona denga robva ramusekerera, wani kwa asimuzo. Denga richitarisa munhu harioni kukundikana. Mwari vachiona munhu havaone kukundikana. Taurira munhu ari panesendere kuti Mwari havana kusika chinokundikana. Mwari havana kuumba munhu anokundikana. Mwari havana kugadzira mhuka inonzi munhu vachitarisira kukundikana kwake. Amen and amen. Amen and amen. Rurakuverengerwa Ezekiel 37 verse 1 takachamira. Kana usinganzwi zvakanaka unogona kugara pasi. But kana usingarwari unogona kumira nini. Kana uchizonyora unoda kuti unyore chinhu chinonzi movement. Unyora kuti movement wobva waisa in brackets what it is and what it shall. Zvazviri nezvazvinofanira kuva. Tichaverenga kuna Ezekiel chapter 37 verse 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, uye akandibudisa nomweya waJehovha, akandiisa pakati pomupata wakanga uzere nemapfupa. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Akanditungamirira kuno mukoko pakati pawo. Ndakaona mapfupa mazhinji zhinji pamusoro pomupata, mapfupa akanga akaoma kwazvo. Iye akandibvunza akati, mwanakomana womunhu, mapfupa aya angararama here? Ini ndakati, imi Jehovha, imi Ishe Jehovha, iyemi moga munoziva. Ipapo iye akati kwandiri, profita kumapfupa aya, uti kwaari, imi mapfupa makaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha kumapfupa aya, ndichaisa mweya mukati menyu mugorarama. Ndichaisa marunda pamuri nokuti muve nenyama pamusoro penyu, ndigokufukidzai neganda. Ndichaisa mweya mukati menyu uye muchararama. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. Kana riri rako maka pakanzi mwanakomana wemunhu profita. Kana riri rako nyora pakanzi mwanakomana wemunhu profita. Handei kuna Luke chapter number 4, 15, 14, 18, 14, 15, 16. Rechirungu. Then Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee, and news of him went out through all the surrounding region. And he taught in their synagogues, being glorified by all. He came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. And he was handed the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it was written, "The Spirit
because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Chikumirai papo. Zokorai shakare umirai. He has anointed me to preach the good news to the poor. Womaka pakanzi poor. Wobavaka ipapo womaka pakanzi broken hearted. Wobavasomaka pakanzi freedom kana kuti liberty. Apo kana liberty to the captives, my slaves. Wosonyora pakanzi blind. Wosonyora pakanzi oppressed. Oppression, blind, poor, broken-hearted, captive, womaka chap, abanobanishia. Ndiripa poor here, ndiripa oppression here, ndiripa captive here, ndiripa broken here, ndiripa oppressed here. The baby power. Marvaro pafanze kuverenga kwevhangeri nevaverengi vevhangeri siyai ipapo pakadaro musandibvisire scripture yavo chadzoka pairi isu tese tigare pasi tichipa chipo chekuombera maoko kuna Jehovha muzita raJesu. Ndatinoda kuti unyore pakanzi movement pamusoro setheme yezuva ranhasi. Izvi rinoti movement pamuzasi pacho bva vandinyorera mumabrackets kuti what it is zvazvitori nhasi. Amen and amen. Shoko ravari rinoti pese paunoona kana Mwari vakuda kuita movement vanotanga kuita chinhu chinonzi kupfekwa nemweya. Izebheri anoti ndakazara nemweya ndakaendeswa kumubata. What it was akanga ari mabhonzo, but mabhonzo aisakwanisa kuva nemovement kusvika paita chinhu chinonzi kupfekwa nemweya. Wozoona zvakare shoko raMwari rinobva rataura roti nyika yaremerwa kwe400 years vanhu vasingadye Mwari. Kobva kwauya John the Baptist akapfekwa nemweya ndopaari kuenda murenje. Saka movement yeupenyu hwemunhu ine chekuita nemweya wakupfeka. Munhu haagoni kubva paari from where it is to the next level asina kupfekwa nemweya. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, vanhu vari kufamba munyika yevapenyu vakapfekwa nemweya. Zvachazosiyanisa vanhu vapfekwa nemweya vakashama vakapfekwa nemweya wechihure, vakatamba vakapfekwa nemweya wemadrugs, vanova vakapfekwa nemweya weumoti. Unoona kuti munhu wese kana vakuita movement vanofanira kuva necertain spirit. Kana munhu aakurwara unotwa zvinzi pasvika the spirit of death. And kana munhu orwarisa you can smell and see and focus kuti apa tapfekwa nemweya werufu. Kureva kuti chinhu chese chinoitika panyika yevapenyu chinopfekwa nemweya. Jesu anoti full of the Holy Spirit apinda murenje anotanga aedzwa naSatani achikunda kuedzwa akapfekwa nemweya. What it is and what it should be. Munhu ari pastate yaari ane mweya unofanira kumupfeka kuti paite movement kubva paari kusvika pane imwe level. Pane mweya unotransfera vanhu, but mweya waMwari unouya sei pamunhu? Unoenda nzira nhatu. Yekutanga ndeyekuti Jesu vanouya kwauri usina chawaita, usina wavataura naye, usina wavakumbira. Chirema chiri paBhetesda chinongopatika chabvunzwa kuti ndingakuitirei. Zvikanzi vanotuma akabvongodza mvura, haana kukumbira, haana kufamba, Jesu akasvika paari. Kune munhu anotaura unoona kuti Sauro achinotsvaga madhoki anongotanga kunzi hande kumuprofita. Paari kuda kubvunzira madhoki anoropafadzwa as a surprise. Kureva kuti kune vanhu vanosimudzwa naMwari
zvisinei nekurarama kwavo kana zvisinei nechimiro chavo. Kunenge kwaitika inonzi heavenly cabinet and heavenly meeting inoidentifya vanhu yonovashamira. Chinokonzeresa kusimuka kwako. Vamwe vedu tinovingwa nedenga, kushamirwa nedenga. Umwe akaparidza akati Mozisi akasangana nemutumwa musikanzwa, akanga kusarudza kupfuta mubezi kuatira kuti attention yaMozisi. Moses did not invite the visitation of God in media. Akashamirwa nemutumwa. Vamwe vedu munogamuchira here vatumwa vakakushayirai musina kunamata muri pakati pezviri, musina kunamata, musina kutendeuka, musina kuti Mwari pindai mumwoyo mangu savanopatikazi nenaiti pa Jesu vauya kwaari iye asina zvaaita. That's one way yaunofamba nemweya uchibva pa1 place uchienda to the other. The next one, amen and amen, ndivo unokumbira kanyana nadenga rinokudarika. Jesu aifamba anga asina kufamba naBartimaeus. Uye anga asina appointment naBartimaeus, akanga asina zvekutaurirana naBartimaeus. Jesu akanga ari parwendo asina chekuita naBartimaeus. Anoona Jesu akudaigara Ezekiel, murume uyo munotagara kutaura tax collector, akanga asina kuti Jesu kada kutaura naye. Kutenda kwakanga anopira mumuti. Jesu akati I have seen faith. Kureva kuti the actions of a man can attract the visitation of heaven. The naked mind of a man, the short man became so inquisitive. That inquisitive and the passion to see Christ became his salvation. The passion in you, your interest and your appetite can determine the type of spirit that comes upon you. Whatever is on your heart and whatever you purpose in your heart may attract his presence. Ndozvakatumira kuti pave nevisitation. Ndodaradzira nhatu dzinoita kuti mweya ave pamusoro pako. Yekutanga ndeyekumovimba musina zvamaita. The selected generation, the anointed generation, the weapons and the tools of the kingdom. Inoti ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako usati vaane izwi rekudaidzira Jeremia. Ndakanga ndakuziva usati vafongwa muchizvaro denga rakanga ratoita mitini rikati ngakuzvarwe vana. Kureva kuti kupora pane kuparidza kwana Jeremia kwakanga kusinei nekuparidzirwa, kwakanga kusinei nevakavatenderedza. Zvaidhipenda nemitini yakaitwa kudenga. Ngirozi nemusharuka vagara pasi zvikanzi let's form a man achanoparidza. Kureva kuti iyo yakanga isinei neunhu hwake. Iye anozoti the word of God is like fire shattered in my bones. Kureva kuti aisakwanisa kubva pamberi paMwari nekuti haana kuenda pamberi paMwari, akaberekwa ari pamberi paMwari. Wandazvinozvozvo ende kune dzimwe dzinogona kubereka dziri mbavha. Ngozvaro wakaisirwa nyora kunzi taakubereka mbavha pana. So ndakuudza nzira mbiri, nekuti denga rinogona kubvumirana kuti ngakuzvarwe munhu akadai akadai akadai, iye munhu wacho asingazivi, asina choice. Yechipiri ndeyekuti Jesu vano, yechipiri ndeyekuti iwe ndounodaidzira. Jesu ndirangarirei, mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei umboni. Ndinoenda sechifeve chisinotonza ifanitsva mukadzi aida ropa. Yakati ndikanobata mupendero wemoya, iye ndiye aida, kwete Jesu. Kureva kuti mukingdom yaMwari kune vanhu vanopinda by default. Zvatongopinda nekuti tinofanira kupinda vasina kugadzirirwa kupinda. Ende vanhu vakadaro ndo vanokonzeresa mhirizhonga mukingdom. Nyika haifungire kuti vakakodzera.
vanhu vakadaro ndo vanozofamba muchitaura kuti aimbohura mani, sei adai aimbova murombo mani, uyu munhu uyu aimbotambudzika mani, uyu munhu uyu takambonga naye, uyu munhu uyu takambouraya naye, anenge aine chazopinda maari akanodana vanhu vekudenga. Iyo vati uyai mese makaremerwa kwandiri, ndinokupai joko rakareruka, kureva kuti dhoo rakazaruka kuti vanodana vapinde. Yekupedzisira, Jesu anouyiwa naye pauri nemunhu waMwari kana nemuprofita, iwe usina kudai. Ungoona Jesu ati vacha, salvation yako inogona kutakurwa youya pamusoro pako nemunhu waMwari. Munhu handina kutidenga, ndati munhu unoti Bhaibheri shoko raMwari rine vamwe vanhu vonoti Timothy haana paakaona mweya mutsvene, Timothy haana paakataura nenyozi. Anonzi naPaul, my son in faith, he was hot-spotted to the anointing of Paul. Anovereva mai vake nambuya vaTimothy vakaitira Paulo zvakanaka pakushumira. Paul adopted this young man, vamuita a son in Christ, vamusiya pamandeti. Paul anoti ndakarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta kutenda, achitaurira Timothy akanga asina kudana waanga akahotsura. Emene vamwe venyu muri pano muchechi makahotsura vakaima vamanzigeza pane vatinoeri nekuti dzava hadzishandi. Hati tinoireva ndine muchechi vandikuenda, wakauya kuchechi koinda usikazoti ndinochisa nayo mukogeza pamwana tiende kuchechi atiri kuya motitorana 8 makatozosvika mukazoti Mwari muri zuu makapinda mageti pamaenda vakakunze kuchechi dai vakada kuenda nemukunganga dai vakaenda nemi, dai vakaenda kuenda nemukubhava dai makaenda nemi, vatine nyasha makazosanganiswawo nevanoda Mwari vakauya nemi kuchechi musikazivi kwamuri kuenda. Vamwe venyu vakatozovana denga naJesu muchechi yawaisaziva zita rayo wakaendeswa neshamwari yako. Votarisa kuti vakatendeuka sei? Was it by design or was by default? Kuna vanoenda nemi vasvika denda rikakupoketa vamuchechi. Kuna pane vanhu vakawanda vakafanana vekuti mutumwa anogona kuve Mwari. Jesu anosvika kuna Peter naJohn naJames vakati mudei gungwa ribuditsei mumvura zvipande vanhu zvishoma. Apedza kuparidza hana kuti Peter unodai anoti ndichakuitai varedzi vevanhu. Muri kudadererana hakudei kureva kuti Mwari anogona kuuya upenyu hwako seku. Elijah aneta asingachadi kugara panyika, anoti kuna Mwari ndini ndega ndasara asati apfugamira Bhaari. Mwari vakuona kuti the negative attitude yatorwa naElijah aichaita kuti aramba achishumira. Zvikanzi usati vaenda, rega ndikurangaridze, there are still 450 people that have not bowed unto Baal. Vanga vakavigwa mubako nemurume aishandira Ahabhu ainzi Obhadhia. Iye Obhadhia ndiye wekusangana naElijah akanzi enda unoudza Ahabhu akati mune tsika yekupota muchidhisapia imi mukomeni. Ndoenda kuna mambo ndoti ndakuonai, mambo oti muri moyo uripi imi madhisapia, nekuti Ahabhu naJezebel vaida kuuraya Elijah, but he was sometimes changed into omnipresent. Ainyungudika, aidhisapia mumaziso emasecurity force. Vanhu vasvikaona kuti Elijah akagara padomero, vosvika vakusvikaona mubata onasi kuziva kuti denda rinoita kumemenana inotyisa. Kusvika Obhadhia ati munodhisapia, akati nhasi andidhisapia.
ndoba kuti eno anoenda Elisha oita mama oita prophet wono anoenda Jehu for Judah wono anoenda Ahazel for Israel obaba bani kuri kuti anoendwa kwa Jehu na Ahazel na Elisha pakauya nemunhu anotodya sadza waakuona ko yaMozisi yakauya negwenzi richipfuta yapo yakauya nezwi neraiti apenyero vaakabofu aona mushando pamasoko atisati akamboona zvakadai vavhara kureva kuti ndonzira dzinouya nadzo Mwari kuvanhu kana upenyu hwako hwakuita movement in Christ yekutanga Jesu unogona kuti a predestined worker or a predestined saved person. Ndokuti musikagoni kutiza wakatoberekerwa you either die or do it. Madonna kune vakadaidzirwa yekuti Jesu anga asina purpose yekuuya panyika dai anga asina kuita iyi many times kune vakadaidzirwa kuzopandidza vhangeri main actors kwozoita vanhu vanodana vega kana vakuda kuvhumeni kusikirima wega asi denda rinyarari kana wakumbira nori robhigura kwozoita vamwe kuti anowiwa nani Jesu vacho vamwe venyu remota dzamusina kudana kutenga dzanga dziri kunomarira kutenga kuraaaaaa vamwe venyu vene malaisensi avamusikafi kuti unodhriva ukangozinondora lesa orinoona neno VIP yako kudrive mama inya munongofunga zvekudriva maani gogo manje maakunyatsokunakirwa nevindi saka kune vamwe vanoitirwa Christ nevamwe vanhu nokuti pamazuva enyu pakaita anointed person anoudza presence yaMwari pakati penyu that one person anoudza presence yaMwari pakati penyu mogara muuvepo hwaMwari nekuda kwemunhu wamagara naye. Kune vamwe vanhu vanouya nepresence yaMwari yakazara mavari vouya nayo kumakwenyu vafanana nevanhu vakagara neareka. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Joseph atengeswa kumba kwaPotifa zvinhu zvakatanga kuitika. Why? Kumba kwaPotifa kukaita order, kumba kwaPotifa kukaita prosperity, kumba kwaPotifa kukaita rugare. Vana vaPotifa vakarega kurwara, vana vaPotifa vakava nemufaro. Why? Vakanga vakahausa presence yaMwari yauya nemunhu. Makwai aNabhari akabereka pfuma ikawanda. Why? Vakanga vakagara nemunhu ane anointing anonzi Jacob. Kureva kuti kubudirira kwemunhu nenyasha dziri pamusoro pemunhu dzimwe dzacho dzinogona kuuya nemunhu anafa. Magodzanoedzana dzinogona kuuya nemunhu anafa moshare. Ende vamwe vacho munoshiya musikazivi kuti mukushiya. Amen. Pataenda reganidzoke scripture. Jesu achiuya pekutanga vanaverekesa kuna Ezekiel kana mukanoverenga kuna Isaiah 61 pane chinhu chinonzi mweya washo chiri kunopfeka vanhu. Ukatarisa Bhaibheri shoko raMwari rinoti Esther paari kunoroorwa namambo, iye aroorwa namambo. Modhekai anotaura naEsther okuti Esther wakapinda kuba kwamambo uri nherera nechikonzero chekuwa yakaita sei. Kana iwewe ukanyarara mara hazoshayi nzira dzekundirwira. What it is now pari kutaurwa naModhekai takatarisana nerufu. The movement iripo ndeyekere kwasimuka Hamani arakuti muJudha wese ndafa. Why? Ndadabirwa naModhekai pasu muranda. So what it is now tina Modhekai muranda
what it is now, tinetsamba yerufu yakabatirwa dzindaresa, but pari kunotaurwa napo Esther ari kuti mamaidzi ake ngatitsanei tinamata nekuda kwezvinezvi, kureva kuti mweya waakuda kudanwa panguva yemovement yerufu nerwendo rwakagadzirwa rwerufu yanyaya yekurivhesa already the movement in progress. Asi pane mweya wegodo wanangotanga ndichitaura kuti it emanates from hatred. Out of that hatred transformed to witchcraft, and youth witchcraft transforms to death. Esther anamata ari kukumbira kuenda pamberi pamambo. Mambo vabva vashaya hope, vakunodaidza hama. Ndoda kuzoti kana pakaita mweya waMwari pakaitwa chinhu chinonzi prayer and fasting, ine simba rekunoattracta a certain spirit. Bhaibheri rakarati Mwari mweya musheka udatitaura kana pese paakakumuka mabhonzo akafa, pese paane rufu kuti pamuke anoda mweya waMwari. Pese pagadzirwa rufu, pese pagadzirwa mwana wako rufu, pese pavagadzirirwa rufu, pese pavakungerwa chakaipa kuti upabude pakuda mweya waMwari, pese pavagadzirirwa kuparara kuti upabude pakuda mweya waMwari. Taurirai padhuze nevekuti vakakurongera rufu panenge pakuda mweya waMwari. Ivo ndakauya kuzopa upenyu hwakawanda. Shoko raMwari rinobva rati Mwari mweya waMwari wakabata mambo akashaya hope. Vati regai ndiverenge makoronike. Mukuverenga makoronike anosangana nezita raModhekai akati munhu yakaitirwei akabatsira mambo. Ndovari kudaidzwa Hamani. Unoziva kuti munhu anonabata Mwari anongesasikama, munhu anonabata Mwari anongezokosa. Kana maakugadzirira munhu waMwari nevanhu vanotya Mwari rufu, denga rine tsika yekuti kwana vatumwa havagoni kugara pasi. Bhaibheri rati ukabata anotenda, vabata poni yeziso raJehovha, denga harigoni kunyarara. Kumusoro kuna mudhara asikakotsire hope, anotarira anotenda. Pavanogadzirirwa rufu kune vatumwa vanomuka. Ndopononoti Hamani anobva aita zvaakaita zvikagera unoitika Modhekai muJudha. Mapfumba aya Jesu achiuya muNazareta, vanoenda muGarimu vachidzika gomo. Kana Mark chapter 4 vapedza matemptations ese angakatarisana nawo vanodzika muGarimu. MuGarimu my close, it's physically close to Nazareth. Jesu akagamuchira akaitirwa zvese, vanorwara vakapora, mapofu akaona, Jesu achiita munani. Jesu kwati regai ndiende kwandakaberekerwa kuNazareth ndikakurira, guta raakazvarirwa. Paari kunopinda muguta raakazvarirwa, uMwari hwaakurwa nekunzi mwana waJosefu naMaria. Ukarofadzwa iwewe kune vanhu vanobatirira pabackground yako, ukatendeuka iwewe kune vanhu vanobatirira pabackground yako, ukarangarirwa naMwari kune vanhu vanobatirira pabackground yake. Akamboita mwana, akambofirwa, akaberekwa ari mutsvuku, ganda rake raadema, ari kurwara. Kune vanhu vanoti kana denga rakusvinurira wapfekwa nemweya vanorifeya to your background. Paanotora shoko raMwari obvati mweya waShe uri pamusoro pangu, akandizodza kuti ndiparidzire varombo. Ndopakatanga vanhu kurovana zvani baba vake ndikapenda. Ndovaainga here kuzoparidzira murombo kapenda. Mwana waMaria naJosefa akazoita mwana waMwari rini? Do you know it's very, very difficult to convince your people that you are blessed? Kune vanhu vanokuona vakapfeka shorts uchifamba uine vanga, even uine Prado,
avaoni kuti vakomborerwa. Kune vanhu vasingagoni kuappreciate the new version, vanobatirira the old version, vakagara. Vamwe vanhu vakakura navo they are not young anymore. Vamwe vanhu vakatanga navo they are not ordinary anymore. Vakadana vanakavanzwa, vakaenda kugomo vakaedzwa vakakunda, vane pamwe pavasvitswa pakasiyana nepavaimbogara. Shoko raMwari rinoti Jesu akati vakandizodza kuti ndibaridzire varombo, vanhu broken hearted. Ndopaunoti nyika ine vanhu vakakurara vanoda kurapa, but havadi kurapwa nemunhu wavanoziva. Mukakura mese muchitamba mese, umwe akaita dokta unoenda here. Zvishama yake kadheuke kaita dokta mulambo yananyamuka akafuna dokta mai mulambo wanoenda here kurapa nyama, mai mulambo wakaenda kurapa nyama kuti vari kudheliva vari kusejari yanyama. Muna dokta wamusesiani imboitajena kuti vamasikirire ndo vadokta obva vamwe ndo varikokaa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 a appreciate their own. Now, what example you can use? Mama stops my life out. Over the next time I will not cheap. Not the cheap should check my glands again. She processes the document of you. But I will check my glands again from my face. I love that doctor second quote. Oh, the resistance of our people. But when I don't remember, kuramba anointing in Abraham, kuramba blessing in Abraham. Remember, just like we are in Jesus Maria. Mama, I'm 2 hours each time I was not visiting why not to breathe. Now don't go by my desire in seconds. I'm starting to appreciate the teenager I was up that time. I'm there and see what she sees later 3 days. She's a good guy. But you will look at this real so she might have to make it sleep. Good afternoon, I've changed in their own. Never have taken where we were always just spending a little more than your command, and I don't want to make my dress like who is the best woman in your life? You'll be shocked. My number one and 110. They are free. They are practice. Why you need? I need to know the background. In the spiritual world, you need to know the background. And the background determines your faith and it determines your failure. Because it's very difficult. See, in the spiritual world, background stands against our salvation. Kuti vanhu vepaNazareti vakasara vasina kubatsirika
mapofu epaNazareti akasara asina kuona, nevanhu vepaNazareti havana kuenjoya Jesu akaberekwa muguta ravo Galili nemamwe maguta Jesu akaita nenani. PaNazareti akati it's difficult for a prophet to be accepted in his own country. Ndaiparidza ndichionga vamwe vanhu kutati munhu wese akanzi adzokera kuita 18 years nhasi toti vanhu vaite rimera nera. Musarudze wakagara naye because be honest, you rimere business. Don't tell anyone. Don't tell anyone andifuna vanhu vanorwa kumbati. Ezekiel prophesied to these boys. How does a person get into the spirit? You get into the spirit by prophesying in your life. What are your wishes is your prophecy. What is prophecy are things that are not yet there but you want them. Do you know that your mind can prophesy to you? As the many things so he is. The more you prophesy positive things into the future is the more you succeed. You need to prophesy into the future. You need to prophesy. Remove negativity and prophesy into the future. You need to prophesy. Do you know how you make your destiny? You need to have the spirit of the Lord and you prophesy. And you prophesy. Don't prophesy the next person. You have enough problems to prophesy yourself. Pane wari muprofita akasangana newe akati baba ndaratidzwa hope ndikati reva yenyu hope dzei. Remember, you need to take up to hope. Vanorota hope vanozvirotera. Haugoni kundirotera bhenzi usina bhara. Mweya inosimudza vakukuchisa. Ndinokupai chandakapiwa chiri matiri chakatanga chazara murani munapo kuti azoshera. Asi baba ndakuroterai hope ndikataurai ina handikurumbidzi kuti munhu waMwari. Kuzi munhu waMwari anozikanwa naMwari naiye kuti munhu waMwari. Ataura iyo baba ndarota makazadza chechi kuti ndikati ini chechi yedu ine vanhu vakalifu. Ndichiri kutanga 30 or 40 kana amukurotera iwe nditori nevanhu endai munokupira mari vakurotese izvei wereke kusoro vadze vamwe vatsvaga kiye vanhu kwako kwakashama. Apa munoeranga chiprofita kuti ndikumudaidze vanoona ngavamboona kakuba kwavo vanozoona kwangwaza. Pane munhu anodaidza kana when you are full of the spirit you prophesy in your life. When you are full of the spirit, you prophesy into your life. When David, where worship David, he was rich, successful, and prosperous, and so was Israel. Jesu akazara nemweya vabereki vakada kuisa kumawere akasvoka vakamuida akamuka vamuuraya. Ndosaka tichinamata Jesu kana taakugwara tozoti iye akamuka. Tinonamata Jesu kumunhu anoti vakafaso nesitaka Jesu kuti semuka maakaita uyo ngaamukewo. Dai asina kumuka hataigona kumukumbira kumudza vake iye asati amuka. Hataigona kuti Jesu mudzaida akafa iye asina kumuka. Tine the evidence, tine hope, tine trust, tine faith yekumuka kwavakafa muna Jesu nekuti iye akamuka.
Kuna munhu anotaura zvake hande yako list yezvinhu zvako. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the people. Kana uri kuwanyora mubhuku rako mudhai rako rinokuti inini pangu neapo kana PWOR. Mumunova hakuti ainowapuwa, hauna imba, hauna moto, hauna hembe, dress vakapfeka futi. Saka usade kunyepera vanhu. Chechipiri, He has sent me to heal the broken-hearted. Vaya vese vanoti akafunga kuti ndakaitwa sei, moyo wake unojijuru. Vaya vanotadza kurara vachifunga zvavakaitwa, nevaya vanotadza kushanyira vanhu nekurwadziwa, makaipa papa. Ukanzwa zita remunhu unobuda misodzi, ndiwo anotaura. Vaya vakapa vanhu mari vakaiginoiwa, makaya. Vaya vari kuchemera zvibereki zvavo kuvanhu vari muchechi, hande yavo. Nevanotora mari dzevanhu vasingadzoseri muri kubreka vamwe handeina vanhu. Aiva imi vanova uyai apa muri oppressed. Muri oppressed nemweya yekunonoka kudzosera. Muri kutoseka kuti tori serious ndotamatira munhu wese akanangana nemweya iyakava. To say that the captives, vasungwa vemanje, vasungwa vedoro, vasungwa vevarume kuti kuona trans vana yavetorwa. Inenge apo macaptives. Rufanira mafamizi, izvi zvikutorarama mabhenji, macaptives, nevaya vasingaoni, the blind. Kwete kuti hamuna handina kofa. Kune vaya vasingaoni, hauna chaunoona chemweya, kune vanhu vasingaoni maopportunities, kune vanhu vasingaoni chakanaka, hane yako mapofu. Saka muone mumwe muservice name, ngaangoti Jesu akanzi ndivo vari kuparidza paNazareth. Changu nechi. Remember, vhangeri rese raJesu Kristu, chinhu chese chinonzi Christianity, chiri sound in this life. Kufa kwake nekumuka kwake kwese kuri ipapa. Kuwa broken-hearted, liberty, captives, blind and oppressed. Jesu wese bakai kubva pana Matthew kusvika pana Revelation. It's sound in that statement. Poor, oppressed, captives, blind, but our restoration way to heal the sick. Next verse. To proclaim the acceptable year of Christ. But dzokera mashure pazvinhu zviri pabhodha vamwe macaptives of fear unotya, vamwe macaptives of fear oppressed. Usatarise kugari padhuze newe, ngatingove honest kuti muservice ino ndepakaona kudarika. Vamwe venyu nemumwe murume wainayo, une vana vatatu nemurume wainayo, but une hatibhenge form 2. Une hatibhenge form 2. Kureva kuti pamwe pacho hauna kusunungurwa. Jesu achina panyika, movement yemunhu yese paari inoda mweya washo. What is it that you need to move? Kana makuva panoda mweya washo. Unoziva kuti pane pamwe patiri kunamata semaKristu takawarairwa kuzwa kuti where are we? Timbori papi nhasi? Where are we and what do we want to be? Ndepapi patiri
Self-introspection. Where do I stand? And which movement do I lead? Church inokuremerwa kuti ine vanhu vekuti vane zvavasingagoni, but varikutenda kuti ine grace vasina kunzwisisa chinonzi grace. Nyasha hadziuye kuti urambe uri panzvimbo 1. Nyasha dzinouya kuti uende panext level. Nyasha hadziuye kuti urambe uri panzvimbo 1. Nyasha dzinouya kuti ubve pauri nhasi uende panext level. Iti unokati pese panosvika Jesu muupenyu hwemunhu kana panosvika nyasha muupenyu hwemunhu dzinomusvikira ari pane imwe level. Mukadzi muShunemu ari kusvikirwa akagara zvakanaka nehama dzake, ari kusvikirwa aine ukama hwakanaka, aine zvekudya, asina mwana. Kureva kuti nyasha padziri kuuya dziri kuadresa what it is kuti hapana mwana. Tichiita movement yedumbu, tichiita movement yelebha, tichiita movement yebaba kuti pave nemwana. Pari kunzi naJesu ndauya kuzosunungura vakatapwa. Ndopaunoti when Jesus came, vanapo vaiporesa vanhu nemibhuriya nemaherikachifu, vanapita vaiporesa vanhu nemibvuri. Jesu aingoti simuka ufambe. Kureva kuti pakaitika movement yekuti pari kuuya Jesu kuti ndapfekwa nemweya waMwari, paive nezvirema, paive nemapofu, paive nevanhu. Taivepo isu tainzi maGentiles, taisabvumirwa kupinda muHoly of Holies. Pakazoitika movement paburuka nyasha dzinonzi Jesu panyika. Kureva kuti in life, when the Spirit of the Lord manifests, or when the word of God comes to you, it needs to move you from where you are. Nhasi ndikaparidza unobva pauri woenda pane level. Mangwana ndikaparidza unobva futi pauri woenda pane imwe level. Kureva kuti every day we have what it is and what it should be. Munoziva kuti it's a spiritual error funga kuti pandave hatitandi dzimwe nyasha. It's a spiritual error to have an understanding yekuti you have graduated from poverty, you have graduated from heartbreaks, you have graduated from to liberty, you have graduated from oppression, you have graduated from blindness. Every way moves you from where it is now to where it should be. Pese panosvika rushoko raMwari rinoshandura zvinhu. Pese panodanwa zita raJehovha pane chinoshanduka. Kuti vamwe venyu, let us not be content. We still need more. There should be movement. The Spirit of the Lord is upon me. Akandizodza. Mweya waShe vakandigara. Vamwe vedu takagamuchira Jesu, tikagara muna Jesu, tikagara muna Jesu, tikaenda kuchechi, tikafamba muchechi, tikaimba nziyo, tikajoina madepartments, but tisina kusvika patinofanira kusvika. Unozoona Hana aina mati achienda kuShilo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti paaitaura naElkana murume wake, ndiye anga ari mukadzi mukuru. Bhaibheri rinoti Elkana akamuti ndinokupa double portion yekunobayira kuna Mwari. Kureva kuti mamiriro anga akaita upenyu hwaHana anga ari it was kuti she haana mwana. But denda raiva kuti iye apronounce kuti inini ndoda mwana. Remember, Hana anga asina kuwewera penina. Shoko raMwari rinoti Hana, Mwari vakabata dumbu raHana for the purpose kuti abereke a sacred man. But Hana paakupinda muchechi ndokari kuti Mwari chibayiro ndakupai. Ndauya sevamwe taita zvinoitwa nemunhu wese muchechi.
vatapedza vati mukati pamwanakomana pamwe pacho tine vamwe vanhu vari muno nokuti pane mamwe maspiritual ways aunofanira kutaura, pane mamwe maspiritual declarations aunofanira kuita, pane mamwe maspiritual commitments aunofanira kuita. Pamwe pacho tiri kumira tisina macommitments ataita, pamwe pacho tiri kumira tisina madeclarations ataita, pamwe pacho tiri kumira tichinonodza mundana tisina zvatataura. Pamwe pacho we just need to let certain things go for you to receive certain things. Mweya Mutsvene ngaambogara mangwanani ari pamusoro pako ukwanise kuziva kuti what is it that I'm supposed to say, kuti ndirege kuramba ndiri ordinary. May the thirst and the hunger of hearing God and the communication with God continue to be upon you. Don't quench the Spirit. Your current state, it can only change. And I'm going to mention. Unozobabaenda nekushara kuti Jesu paanga akuenda anotaura iye kuti handikusiyeyi muri kudenga, ndichakusiyirai mweya mubatsiri. Vamwe vanoti mweya munyaradzi. Ini ndinofarira maversions anoti I will leave you with a helper. Unozoona kuti vana John naPeter naJames vasati vapfekwa nemweya mutsvene hapana zvavaita. Vazopfekwa nemweya mutsvene they did so many miracles. Paul did so many miracles. So ndinofunga kuti panoburuka mweya mutsvene vanonzi when the Spirit of the Lord is upon me, that is the moment to do things. When the Spirit of the Lord is upon you, that is the moment to do things. Kana mweya mutsvene agara pamusoro pako ndokuva yakuita zvinhu. But vazhinji vedu we are so limited. Chechi yanhasi takalimitwa zvakanyanya nekuti vanhu vatinogara navo ndo vanhu vari mubackground dzedu. Rimwe zuva ndakanonamata ndikanyengetera ndikabuda madziva nemisodzi ndakaisa musoro wangu paruvare ndisingarwadziwi. Ndadzoka ikoko ndakafunga ndikaona kuti church is empty. Church imwe Trinity. Paunofugama ugobuda misodzi nemadziva amabhera akatanga kutotaka. Jesu pamwe pacho kabhekera vanhu vachifundisa varohera mama here. Kufundisa zvetwaseira mama sei vana vachicheva. Kurova pamwe pacho kunamata kwedu kuri kulimitwa nevakatitenderedza. Tichifunga kuti patiri kuzvipa kuna Mwari, tichiisa mwoyo yedu kuna Mwari, tichiisa miviri yedu kuna Mwari. Nyika inotanga kubvira kuti vaona here vana vatiri akachiita. Chii chakaitika kuva kwavo? Pamwe pacho haisi nyaya yezvikuitika, inyaya yekukopa mwoyo wako kuna She. Pamwe pacho ingori nyaya yekudurura mwoyo wako kuna She. Inyaya yekuzvidurura, inyaya yekuzviripisa, inyaya yekuenda pamberi paMwari. Inyaya yekuzviripisa, inyaya yekuzvideredza. Vazhinji vedu tiri kulimitwa nebackground, tiri kulimitwa nemanamatiro edu, tiri kulimitwa pamwe pacho kutojairira mufundisi. Baba vakataura zvakati, vadzokorwa zvavakataura last Sunday. Izvi takambozvinzwa izvi. Uchidanikwa nenyasha, why? Tanyanya kugara muenvironment yatakajairana. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted. Mukatarisa scripture yadaverengesa nerunaisa anoti mabhonzo aya akararama here. Kune vanhu vari masituation yekuti you get so much to your situation and the situation is dire and too broken to be mended. Kune vanhu vari masituations are too big. Remember, uya haana kumutswa afa. Mabhonzo atori mabhonzo asisina nyama, asisina ruda, angori mabhonzo. Mwari vaiedza kuratidza Ezekiel, hakuna chiri too hard for me. I am the Lord.
In every situation, when I want, I can restore life. In every situation, I can restore hope. Even when everything else does not seem to be going anywhere, I am the Lord. I can restore. My life will not turn up as a thing. When I never vachine nyama yavo vachine muviri yavo vati Mwari vakaenda naEzekeri pamapfungwa vakamubvunza kuti muprofita vangu mabhodzo aya akararama here. Vana vakararama here, pamwe pacho makagara nemwana kumba, pamwe pacho makagara nesituation yekuti is too old to be made, is too out of date to be repaired. Sevanhu takaremerwa, mashoda zedu ari kurwadza, tine zvirwere zvaunyatsozoti ichi ndechekufa ichi, tine masituation ekunyatozoti this cannot work out. Remember kuti Ezekiel anototya kupindura Mwari kuti mabhonzo akararama, because raiva bhonzo akuti imi Mwari ndimi munoziva. Unozoti pane pamwe pacho pokuti ukatarisa situation yako, ukatarisa mamiriro ezvinhu, ukatarisa kwatakabva, wotarisa kwatiri kuenda, unoti this situation can't be repaired. Vana vakananamai, chikoro chakauya chikatidzidzisa, tikaita science, tikaita mafeasibility study, ende pamwe pacho chikoro chakanaka, we all need to be educated, but pamwe pacho chakatitorera kutenda. It has taken us away from faith. Why? We are too scientific to understand things of the Spirit. We are too analytic to understand things of the Spirit. Zvikatotaura nyaya, zvikatofamba, vati kuvanhu vazhinji ingano. Zvakaita chinotsurura vakabikana. Buda akati ndibike, sura akati sekuru ndotsva, vavhirirwa moto. Uyo Buda akati sekuru zukuru ndotsva vandichiramo. Pamwe pacho patechitaura shoko raMwari, we reduce it kusvika kungano. Chochikuti pamwe pacho panonzi mapfungwa akamukaka, uri kumboti kuti handezvemubhaibheri, hapana clear vision yaukutarisa mumabhonzo achibatana, pachiva neflesh, pachiva nemhino, pachiva nemaoko. Munoti pamwe pacho panotaurwa shoko raMwari, vanhu vanoritora sengano. Mudana akatasva kusuru, Mudana akati sekuru ndikudzikai mbuti, akabata chikuti chemashizha achirowacho kamusikana wake kuti sekuru kunoidhongira achimurova nekuti Buda achifamba, musikana achona Buda ari dhongi, uyu tsuro ari munhu akangwana. Pamwe pacho we reduce the Bible to that until that day raunoiswa between death and life, when you cannot take to the right or to the left, ndopaunozoprovhoka yofe. Kana zvinhu zvakanaka, a few weeks ago, ndakanamatira munhu anga akateswa kenzi ari pakemotherapy, akateswa kuZimbabwe, akateswa kuNobo, akateswa kune Mini. Pandakamunamatira akateswa kuNobo, akateswa kuZimbabwe, ikanzi hapachisi kutoti hapana muropa haimo, mumuri haimo, munhu aporesa. Unozoti munhu iyoyo anga azosvika panguva yekutaura I am dying, akazotenda ava nguva yekufa. Ramanaka akufundisa, if your prayer does not help me, my days are less than 3 months. I am dying. Unoziva pamwe pacho semakristu pane nguva yauda kuzotenda zvimwe zvinhu zvese zvaramba, but kungotenda kushoko raMwari haisingani. Ndinorangarira gore ra2005 ndakaenda kunonzi kuSnake Park kuWatana Extension. Vanhu vese vaive nehama dzavo dzaiva kuDelhi,
dzaiva kumunana makamani aipisa mazuva yakavanana dheibhuti nedzimwe dzakadaro dzaipedzera siku nechinichi vatorwa kumatachment yanga yave October. We are 15 October. I was supposed to repeat a year in my first degree. Nakaenda Snake Park. Ndawana contract yekunonhonga mufudzi weSamsaki weitswanyatswe. Ndobasa raira ndichinonga mufudzi ndichiisa Musaki. Mpondo wangu ndandausiya kana razara ndoenda nokukoda kuti ndopa mukuru. I made a prayer that I will never forget. I said, man, in Argentina, the only person who is close to me is just a driver. In Argentina. Argentina hapa, inotibatsira, Argentina mukoma, vanotibatsira, pandinogara, hapana azvisumitira. Inini Argentina, if you don't help me, then just don't help me. Let me do what I'm doing. I will do this. I can't afford to repeat. 2 days later, ndakawana Natasha. Pane pamwe pacho pekuti kana tisati taiswa pakona. Munhu akatowanira attachment akati aneta kwakusigira security guard also for bosi department vachinarika. Bosi department kwamuno ikaenda kuHR. That's how I put that. Ndichifonerwa ndaiko kunoti ndiani akaendesa CV yangu. And I did. That was my starting of my career. Did never know that Shokurama and oppressed, pandemic broken, pandemic captives, pandemic mabonzo. I just speak them of funnies. I see them. Chimbo raise up this condition and denial, this situation and denial, it can rise again. When the Spirit of God is upon you, not upon me. You prophesy in your life. Kune munhu mangwanana anodati ave serious. Amboprofita pamusoro pevana vake. Aprofite chirwere chiri pamusoro pake. Aprofite situation yake. Kuti mabonzo ari muupenyu hwangu Mwari ngamu. Dumbu rangu Mwari gari pfungwa dzangu ngadzimwe. Zviri kundiremera Mwari, matadza iri kundibatsirawo. I want you to help me. Remember, I'm just a messenger for a period. I will be a pastor to you infinite. I can't be their pastor until they die. I will go one day and leave them here and leave them actually in soldiers. I need the movement in my life. I want you to be honest to you. Come back to where it is now. What is it now? Jatamira said nas. What is it now? And over the man, don't panic. I need movement. We are not honest to us. You are not honest to yourself. You are lying to yourself that it's working when it's not working. You are not saying the truth to yourself. I want somebody to say the truth to yourself. And what it is, nasma bones, abana chilipo, pambata. Hakuna mungu akutika na mewasho pakara mora maurisho. Kuti mushka bakubaye kuna mati. Munhu ambotokera mamberi mapari. Ati muyamchene nditeki. Muyamchene gara pamusoro pangu. I want to prophesy to my situation. Ishedidzwe nekufara.
Jesu. Zvirwere zvemarudzi, masituations emarudzi, mapfungwa agamuke. Situation ngairege kuramba yakadaro, mapfungwa ngarege kuramba akadaro, mapfungwa ngarege kuramba akadaro, ngamuke nezita raJesu. Baba mapfungwa yakaiswa kumupata kare, daiti dzakatanga kare, mamireshini akatanga kare, asi Mwari nekuda kwezita renyu Mwari, mweya washemurukai pamusoro pevanakomana nevanasikana, mweya washemurukai pamusoro pavana nana vana, mweya washemurukai pamusoro pevanyama yose, mweya washe ranganirai kereke ino nezita raJesu, mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe. Wavandiri kunamata nezita raJesu, pfekai vanasikana nevanakomana, rangarirai vana baba, mweya washe garai pamusoro pavo. Ndine mibata ine mapfungwa, ndine mibata ine nyaya, baba vangu ngavararame mapfungwa aya, ngavadzoke vanava, ngavararame. Shakara vavausu, ribondo ravausu, vana ravausu, riana ravausu, vana ravausu, koya vana ravausu, ribere ravausu. Yes, Lord. Yahweh, coming to Yahweh,
mazuva adarika. But kune vanhu vane mahopeless situation. Mweya mutsvene ngaaputse mapfupa. Kune vanhu kuti you are not dreaming anymore. It's not okay. Mweya washe ngavakupfeke. Baba munosimbidzwa pakushumira kwako semuranda wemweya. Baba, nezita raJesu, zuva ranhasi pfekai vanhu vane upenyu hwakamira. Nezita raJesu. Mweya washe, ndinokukumbirai mazuva ranhasi pfekai vanhu vane upenyu hwakamira. Vanoziva nevasingazive kuti upenyu hwakamira. Mapfupa ngaamuke nezita raJesu. I want the Holy Spirit to take over. Do not quench the Spirit. Allow Him to take over. Ndapotaura ndikati akakutenderedza unakubva naye kumba. Pane nyaya dzinofanira kutenderwa kugadzirwa muservice ino. Beshoko ravanoti the broken hearted. Mweya washe, Holy Ghost fire. Ndiri kuregedzera simba ramweya mutsvene in the benches. Kana akupfeka mutendere, kana simba raMwari raburuka ritendere, regedza kukoshesa zvakakutenderedza, nekuti pane nyaya dzinofanira kugadzirwa muservice ino nezita raJesu. Baba, ndiri kuti mapfupa ngaave nemweya ararame zvakare. Holy Ghost fire. Do not quench the Spirit. If you want to pray, pray. If you want to scream, scream. Etendera mweya washe kuva Mwari pauri. Church gamuchirai simba ramweya mutsvene riri kutenderera. Pane nyasha dzaburuka muservice ino. Mweya washe ngauburuke mutendere. Pane zvirwere zvinofanira kuenda. Pane urova hunofanira kuenda. Pane zviga zvemhuri zvinofanira kuenda. Kune mweya yemhuri inofanira kuenda. Mageneration cases. Baba, mapfupa ngaamuke. Mapfupa ngaararame. Baba, I prophesy that the poor are saved. Vane mweya yemamiscarriages. Vane mweya inoramba Mwari. Vasingashande vakagara. Baba, nezita raJesu. Tendera mweya washe kutenderera. Simba raMwari riri mumba muno. I can sense the power of the Holy Spirit to heal the heart broken. Vane mweya yakapanyika ngavaporeswe. Vakatapwa ngavasunungurwe. Kune ngozi dzinoteera marudzi. Kune mweya inoteera marudzi. Kune mhiko dzinoteera marudzi. Namata pamberi paMwari. Rega kudzikama nekuda kwevanhu. Rega kudzikama nekuda kwevanhu. Nyaya yekusarohwa inogadziriswa. Nyaya yekushaya mari inogadziriswa. Mweya yekusatenda inogadziriswa. Mweya yengozi inogadziriswa. Mweya yezvidhoma inogadziriswa. Mweya yekudzungaira inogadziriswa. Mweya yekuzvirwere inogadziriswa. Mweya yekugovekana madepression spirit. Mweya yemadrugs inogadziriswa. Mweya yeukongwe inogadziriswa. Namata pamberi paMwari. Taurirai shemedza. Mapfupa aya ngaamuke. Zvakamira ngazvimuke. Vana baba namatai pamberi paMwari. Vana baba vasina chinhu kudzimba. Iti Mwari rangariraiwo nyaya yangu. Iti Baba rangariraiwo nyaya yangu. Handingauye panyika ndodzokera ndisina chandaita. Iti Baba rangariraiwo nyaya yangu. Vana iti Baba rangariraiwo kuzvara kwangu. Simudza izwi pamberi pashe. Nama
ngainekedzwe mweya yakabatwa nekupambwa ngainekedzwe mweya yekudzungaira ngaiparadzwe mweya washetinamirire baba ndinodhikleya nyasha musevhisi ino ndinodhikleya simba musevhisi ino ndinodhikleya kumuka kwezakafa mapfupa yagara nani mamereja yagara nani mabasa yagara nani upenyu ngaudzorere vana ava ngavara nani simba rameya mutsvene ngarive pamusoro pedu baba ndinodhikleya ruzhowa rwenyasha ndinodhikleya simba rameya mutsvene mweya washe taurai kwatiri mangwanani ano kuzodza nesimba I prophesy vane mwoyo yakapwanyika ngaipori the oppressed to be released the captive to be set free varombo ngavarangarire baba ndinonyengetera nezita rajesu baba notirangarirai mangwanani ano ndinonyengeterera simba rameya mutsvene mweya washe murukai zodzai rangarirai ndiri kunamatira nyasha mabreakthroughs vakavharirwa ngavafurirwe vakaremerwa ngavasunungurwe vasina ngavave nazvo vakabatwa ngavarege kubatwa baba ndinonyengetera nezita rajesu ndinonamata nezita rajesu baba murukai mutaure kwatiri mangwanani ano dega nganizamukire vana vedu dega nganizamukire vana baba dega nganizamukire vana mai nevanasikana vanakomana ngavarangarire mweya washe murukirai panzvimbo ino zita renyu ngarikudzwe oya mandana vakausvima ndinonyengeterera madestinies ndinonyengeterera madestinies ngaazaruke mweya pfungwa dzevana ngadzizaruke vana ngavamuswe vana vakaparadzwa nezvirwere vana vakabatwa nezvinodhaka ngavarangarirwe mangwanani ano nezita rajesu baba ndinokutendai kuti muri vari baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka imi mwari avasingakundikani mwari vasingabereki mangwanani anotigonerei mwari mangwanani anotichengetei mwari mangwanani anotigonesei mwari baba munoshamisa munoshamisa ndimi Messiah.
zvinhu hazviendi zviri zvega. Unoda kupfekwa nemweya kuti tipadarike. Kune vanhu vane madesperate situations akanyanya. Unoda kumweya mutsvene akupfeke nesimba. Pauri kuuya kubota kunokunoda kuti mweya mutsvene akupfeke. Ndine vanhu vane wekuti unoti this thing ava mabhonzo chaiwo. There is no life in this thing. Unoona kuti ndakuti vamwe vacho vanhu vanomirira kuti kana kwawandwa, but remember ndikutsvaga vanhu vane masituation akuti this one yakanyoomera, haina mabhonzo, it's dry, it's just too dry to think that I can pull through. Mweya mutsvene ngaatibatsire pamwanana kurege kuva kuda kwevanhu kana kufunga kwevanhu, asi mweya maelders mweya ngaangoita samwe iwe simba rinofanira kukusimudza umboti kwanyanya paite movement pamabhonzo avo akarara kwemakore. Mabhonzo ngaave nemovement. Kune mabhonzo agarisa. Mweya mutsvene ngavambova Mwari. Ngakurege kuda kuva kuda kwevanhu masikati ano, asi mweya. Baba munosindidzwa pakushumira kwangu. Masikati ano ngakurege kuda kwevanhu kana maziso evanhu, but simba ramunopa kune vanotenda. Baba mapfupa aya ngaararama. Hazvigoni kuramba zvakadaro Baba. Kana tanyengetera kakumbira mweya washe, mweya mutsvene ndinokukumbirai masikati ano. Munosindidzwa pfekai vana ava mweya washe. Zvizvaro ngazvivhurwe. Mweya yetsvina Baba ndinokutenda masikati ano nezita raJesu. Aritari ngaizare moto. Baba munosindidzwa zvirambe zvakadaro. Masikati ano Mwari wekudenga ndiri kunyengetera semuranda wenyu. Aritari pakamirwa nevana vevanhu ngavazare simba. Tsoka dzavo ngadzipfekwe nesimba. Baba muzita raJesu, nezita raJesu, vavakamira ipapono takakugamuchira simba riri kuririsa nyasha. Aritari ngaizare nemoto. Baba zvirwere ngazvinzwe, masituations ngaanzwe, mweya yetsvina ngainzwe, zvirwere ngazvinzwe, mweya yeurombo ngainzwe. Baba vanotsvaga mabasa vachivashaya, vari kutsvaga vana vachivashaya, vakagarwa nemweya yezvikwambo nemweya inotenderedza upenyu, mapfupa vakaremerwa mudzimba. Mweya mutsvene itirai vana ava zvakanaka. Baba hakuna usinganzwi izwi renyu. Ndinokudaidzira faya katatu, uchanzwa simba riri pano. Uchitobva pano mapfupa pankana kuita movement inoonekwa. Kana mweya agara pamusoro pako panoitika movement. Pasina mabasa zvinhu rino tinoenda kubasa. Pasina zvimba zvinhu rino zvinokuita zvakanaka. Holy Ghost fire. Mweya washe fire. Holy Ghost fire. Receive Holy Ghost. My elders, my leaders, pane simba riri kuburuka izvezvi Baba muzita raJesu, nezita raJesu ayi. Unoshamisa Jimine Messiah. Unoshamisa
Jesu, hallelujah. Muzita la Jesu, hallelujah. Patinika izvi vazhinji vanofunga kuti kutano vanhu unotozoona kuti unenge uchisimuka zvinhu zvese zvaunoona nemeso zvakadhikirewa mumhepo. Vese vamunoona vachidzungaira vakadzungairiswa mumhepo. Vese vanokuona vachienda kumberi vakaririswa mumhepo. Amen, amen. Mwari akukomborerei kungoti ndinoda movement in my life. There is nothing that is dead that the Lord cannot fix. There is nothing in my life that I can reach a dead wall as long as I provoke the Spirit of God. Amen and amen. No one will shut a door for you. There is no one who has capacity to close doors. There is no one who has capacity to block your way as long as the Spirit of the Lord is upon you. Amen and amen. Muzita la Jesu, amen. Usafunge kuti pamwe zvakanonoka woti zvakaramba. You put through zvinoita check. Ende pazvinoita kana wari mweya washe zvinoitika semupambara. Kavhira makore ese azvaita sezvinonzi hazviswiti. Amen and amen. Hausakambonera kuti munhu kutambira mari yese akatambira ndiveni yese nwana. Kana mwari vako nekuti ndimwari. Amen and amen. Ngatine kuti ndichi haazi munhu havakundikana pakuita kwavo marava. And he will never ever to those that have been faithful to him. What we committed to Christ surely we succeed. Amen and amen. Amen. Another country, Jesus, I want to receive Christ. So that I'm kind of going to tell you when I'm not going to join a church. This is now coming to Jesus. And I tell you, China Jesu ti umere maoko kunashi